The leader of the National Democratic Working Group, Job Waskala, oarestiwa zvekare. Vanhu vamuziva kuti Job Waskala akamboarestiwa for almost a year. Panguva ino okipchiwa zvekare ari pameeting gathering nevanhu vanomutungamirira vepolitical party yake. Saka pane mashoko anobuda nyurwa panapa ewarestiwa kwaJob Waskala. Ndokuti subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda panapa pahendo munhau yeBBC Zimbabwe wakuma anobuda nyurwa achiti chief point, former Zengeza West MP Honorable Job Skala has been arrested in Mutare. Skala, together with the 40 others, were arrested at a venue where they were having a private meeting. Mashoko arikubuda panapa tikunoti munyika muri kunzi mune the Geza effect panguva ino achichamuka vakomana vethe ruling party ZANU-PF neleadership yavo iri under President Emmerson Mnangagwa. Vana Job Waskala voita a private meeting yataona kuti yotracewa nevakomana kusvika wabata waaresta. Tipinda paindi yekuzwa Job Skala angauya panapa tikone mashoko achiripota nekuzwa achiti vibrant pro-democracy activist and former Zengeza West MP Job Skala has thrown his unwavering support for Comrade Geza at the war veterans. He said, "We are ready for a signal from war veterans. We fully support any progressive minds that have the people's interests at large." Tobata hashtag 2030. Mashoko atikona kuti aiwa Job Waskala pauya akataura nhau dzeesignal achiti aiwa they are waiting for a signal ichabva kumawar veterans. Ndobva aheld his private meeting apa auya ndobva aapprehend wakatogwa navakomana. Mashoko atikona panguva inoi aiwa tiona vakomana vari desperate vachitya vasiri kuziva kuti vakomana veopposition vakomana vemawar veterans izvavakaronga. Tikuona kuti panguva inoi vari mustate yavo yeconfusion. They are now capturing vakomana vari kuenda against them. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.